Big J, J mkuru. So what? Wakomana we makif kaf. Na wana nem kidem. Atitambe ne mababy anotengesa type ye Sumban. Anokusiya pama one. Sumban. Unotangwa kana nechikwama uchingonzi kidem. Akafeka kandisheta mari nekuti ndine skiri rangu saka wagwani wangu skiri rako ndaritoma kubva pawatanga kusvika pandiri wangu. Ndinotenda chacha ndivo vakaita kuti ndigopota ndichitabura tuma kidem wagwani wangu tuma krem kana kutinya mari yese zvekuti unosara wakashama kunge waleti wangu dati wagwani wangu. Zvakangofanana nekuti pese unogara uchirota hope dzakaipa wangu nekuti iwewe haushumire kuna jaja wangu. Saka Mwari dai mambo famba muchiona vanotakwa nekuti vamwe vangu nekuti inini kana ndakutakwa ndinotakwa kufura vamwe vangu asi ndinovadzora kuvadzotsa muforo nekuti ndevangu. Zvakangofanana nekuti pese unogara uchirota hope dzakaipa wangu nekuti iwewe haushumire kuna jaja wangu. Saka Mwari dai mambo famba muchiona vanotakwa nekuti vamwe vangu nekuti inini kana ndakutakwa ndinotakwa kufura vamwe vangu asi ndinovadzora kuvadzotsa muforo nekuti ndevangu. Kukanganwa hama kutakwa wangu kutadza kurumbidza vabereki vako kutakwa wangu kutakwa akuzi pakuti wewe wamwa zvinotakwa wangu asi uri mumwe wangu saka ndakuudza example even wangu krem atitambe nemababy anotengesa type ye Sumban anokusiya pama one Sumban unotamwa kana nechikwama uchingonzi kidem. Akafeka kandisheta mari nekuti ndine skiri rangu saka wagwani wangu skiri rako ndaritoma kubva pawatanga kusvika pandiri wangu. Ndinotenda chacha ndivo vakaita kuti ndigopota ndichitabura tuma kidem wagwani wangu